izvi hazvisine nezva2017 vari kuti uyu munhu aripo haafanirwi kusvitsa kana temu yake chaichaichai haafanirwi kusvitsa. Muri kunzwawo here zviri kutaurwa izvi? Ndo zviri kutaura vanhu ava. Ende vachitaura zvinhu izvi pane purufu yekuti kune vanhu vari kufa zviri kuonekwa zvamuri kuziva zvisina tsarukano. Kulen TV atibatike zvechopu Panani Kulen mamuka sei? Tiri kudzoka kuvanhu veZimbabwe. Sezvandinotaura ini ndini tsvina yemheni ari kutaura. Vanhu vaMwari, pane chinhu chatinofanirwa kuti timbonyanya kutarisisa chaizvo kuti tingazviita sei. Regedzai ndimbotora nyaya yekuti isusu veopposition nguva ino iri kutaurwa zvinhu izvi haizi nguva yemaelections, haizi nguva yekuti tingaisa hope kuti president wedu achamisa vapinde, nekuti maelections time takakundikana, takabirwa, ende hatifi takatombodzoka yezvinhu mukana tinotongowana pamaelections time. But mukana iwoyo tinongopiwa as a formality nevanhu veZANU-PF vachiziva very well nokuti vakataura pachena zvisingambovanziki, vachinyatsotaura pamusangano kunzi nyika hindi nechigumwe, nyika hindi neingi. Masoja akati hakuna anotonga asina amboenda hondo. Saka zvinhu zvese zviri tinongozviona kuti zvakatongomira zvakadaro. Asi very fortunate ndezvekuti within the same camp yakataura kuti nyika hindi nechigumwe, nyika hindi neingi, uye masoja achibheja, the same camp iyoyo vamwe vacho vasunura, vakuona, nekuti vamwe vacho manje vakudzokera deep to the root. What was the root cause of fighting for liberation in Zimbabwe? Vakaona kuti one, they were fighting for democracy. Two, nyika ngaidzoserwewo kuvanhu vatema nekuti ndo vanga vari ndo majority. Three, vanodawo fairness nekuti during the white rule kwanga kusina fairness. Kune maareas anga asingatenderwi kusvikwa nemunhu mutema, kwanga kune matoilets evanhu vatema nevachena ega. But nyaya iri panapa ndeyekuti the same vanhu vari mukembi imomo muchibhejwa kuti izvi hazviwanikwi, those are the same people vari kuve vachiti no, zvamuri kurambidza ruzhinji izvi ndo zvatiri kuda kuti zviitwe, ende vari kubuda pachena, tiri kuvanzwa vachidaro. Nyaya yanda kuchitaura panapa ndeyekuda izvi. At this particular moment, let's leave the name president wedu Nelson Chamisa. Is not campaigning, ari kuzvisa kuti his time in my elections, but there is a political wave yavepo yekuti the current leader aripo, mukanyatsomutarisa so haana kana anything chaari kuronga chinoita kuti nyika iende mberi, except to craft the laws or tactics aari kuisa in place ekuti amaintain
position yekuti arambe aripo pachinzvimbo asina basa nedevelopment yake yaari kuita is to build a shield yekuti pasawana anomutsukunyusa kumubvisa ipapo even term yake yapera haasi kuda kuenda nekuti mukaona kuchenjera kwaari kuita aringotaura kuti only 2030 kuti angowedzerwa nemakore maviri chete. Then isusu we focus on those 2 years. What will happen after the 2 years? No one knows now. Nekuti uyu munhu anotori a long term plan yaari kuita inova vamwe vachona veZANU-PF vakati no, ende vari kuti no before election time, ende vari kudaidzira kuti haufanirwi kusvika temu yako the second term uripo. Ndevamwe veZANU-PF vari kutaura vachidaro, ende vatoona uipi hwacho, nokuti kumauto kwekwa kwaita hakutongiwe nevanhu vasina kumboenda kuhondo, ndo vaakupera futi ikoko, vari kuurawa nemunhu akaenda kuhondo wacho. Saka vari kuti tachenjera no, hatishadi. Saka isusu opposition kana tichinzwa zvakadai tochiona ava vamwe part of the ZANU-PF yacho nanga irimo iminority pakutaura, asi maybe the majority, because vamwe vachona vanotya kubuda pachena. In ZANU-PF ukabuda pachena you become an enemy. Asi manje zvavari kutaura vachidai vakuti no, we want you, we want support yenyu. Then isusu tikazvirifera kuti todzokera 2017 makazodai 27 izvi hazvisinei nezva2017 vari kuti uyu munhu aripo haafanirwi kusvitsa kana temu yake chaichaichai haafanirwi kusvitsa. Muri kunzwawo here zviri kutaurwa izvi? Ndo zviri kutaura vanhu ava. Ende vachitaura izvi izvi pane proof yekuti kune vanhu vari kufa zviri kuonekwa zvamuri kuziva zvisina tsarukano zvichikonzereswa nemunhu iye aripo iye. Then imi mukati we don't want to play part. Iye achiuraya vake vake chaivo vakamubatsira kuenda paposition ari kuuraya. What more isusu kuno? What more isusu kuno? Saka the reason yevanhu ava vari kuuya vachitaura nyangwe vari veZANU-PF zvavari kubuda pachena, inini chinhu chiri kutonyanya kutondirwadza chaizvo kwatiri isusu yeopposition ndechekuti we can't understand, we can't hear. President wedu chaichai haasi kutaura chomichi, ari kuchiona, ari kuramba akanyarara. Handisi kuti ngaataure, asi ane zvaari kuita izvozvo. Saka isusu let's not disturb him zvaari kuronga ndezvake. But this is the opportunity yekuti munhu uyu anouraya wamunoziva kuti he has been killing Mugabe achiripo. All the killings, the architect behind all those killings were this man. Ari kutotaurwa nevezano vacho nokuti now tisu takatomuhotera kuti asvike pa-second term, but now we no longer want him to finish that second term because of behavior yake. We want chinhu ichi kuti chichidzoserwa kuvanhu. Havasi kumbouya vachitaura kuti vari kuti kuvanhu, kureva kuti even veopposition vanhu, nekuti ivo pachezvavo vari ikoko vaakutotorwa seopposition. They are not within the ZANU-PF, vari opposition. But isu tiri kuti sezvo isiri nguva yema-elections, sezvo temu yachona ichiri yake Mnangagwa kuti to go and finish 2018 tozotanga kumurwisa 2028 panoperera temu yake, zvino vari kuti hatidi kuti asvike ikoko, which means zvavari kuuya nazvo ndo zvatakagara tinazvo kuti isa hatidi kutongwa nemunhu asina kumbovoterwa nevanhu, haana kuvoterwa nevanhu. He is there by force. But ivo vari kutaura kuti yes, you went there by force and we want to remove you by force. Then isusu toti hatichade kubatana navo. Why?
Mugabe was better. Mugabe was not killing the way yangaichitwa newe kuti the killer behind Mugabe's period is the same monster yavapo imanje hiyo yanyatsogara hiyo isina anokontrola. Taremone vana vacho vanongoita pamadiro, vana vacho pamadiro. Then isusu toti atomirira kunzwa Chamisa. What do you expect Chamisa kuti ataure nguva ino? What do you expect? Haisi nguva yema-elections, haisi nguva yema-campaigns, haisi nguva yechinyi. Akatovhiringidzwa, akatopindirwa, kutorerwa pati zvamunoziva vanhu, mavhotera vanhu vamunoda, akatorerwa by force, and he has nothing to challenge nayo nokuti makotsi achona haadi kuona Chamisa, mapurisa haadi kuona Chamisa, masoja achona haadi kuona Chamisa wachona ikoko. Zvino what do you expect him kuti aite? This time haisi time yekuti titarise kuna Chamisa. Time you the situation iripo kuti at this situation let us all remove this monster first. After removing the monster, then itoona zvokuenda mberi, tava mberi after removing him. So nguva ino please, ndinokukumbirisa ivese veopposition. And tinotaura kuti veopposition hapana iye zvino right now hapana any political party inogona kuzungunuza Mnangagwa. Hamuna kana any political party yatinotaura kuti iyi ndo iri effective iye zvino. Chamisa paakangobuda, the actual opposition party yakamba yatofamba. Saka iwewe ndiri kureva iwe usingadi zani, iwe unoti ndinotevera Chamisa. Tese tinotevera Chamisa. Chamisa hana party, but ndiye watinotevera. As a citizen president, ndiye watiri kutevera. So at this particular time, I'm saying, let's leave Chamisa aside as our president, aside. But let's fight to remove this monster. Tozoona kuti who is the president and also we are up. Ndiye watinozodhila naye from the next move, next time, next zvinenge zvarongeka izvo. Saka handisi kunzwisisa vanhu vachiri kuopposa this idea kuti muri kuda kuti tomirira here asvike pa2028 tigozotanga kupenga tasvika ipapo. Zvino kana tasvika pa2028 yachona muri kuti ngatimirire tisvike ipapo, ivo vari kufamba naye vari mupati imomo vanoti kana mukangomutendera kusvika 2028 yachona hakusina ma-elections, anenge atopushirwa to 2030. Saka avari kutokuudza kuti imi musingamudi, imimi makagara muri pachena muchitoti hamumudi. This is the only way yekuti mustope zvinhu izvi, nokuti mukasadaro 2028 hakuna ma-election. Ndo zvavari kuya vachitaura. So why should we talk nezita raChamisa kuti hatinoda kuti Chamisa? Chamisa munomuisa pa28 papi, constitution haitauri izvozvo, and iye anotozviziva kuti haisi time yema-elections, haagoni kuenda paulead asina kuelectwa. Imi munotozviziva. I don't know kuti muri kuda kuti apinde papi achingonopinda achingonotonga asina kuvhoterwa navanhu. Haisiyo dictatorship here yatiri kuramba zvokuti hatizi kuidai. So why do you say tichingomesa musoro? Nzwisisaiwo kana ndinoda kuti munzwisise ndiri umwe opposition. I don't like ZANU-PF, and pega pandinobuda ndichitaura inini ndokutaura kuti handifi ndakada chinhu chinonzi ZANU-PF. ZANU-PF it's a satanic party. Hakuna munhu wekuZANU-PF asina kudeura ropa, hakuna. Nokuti kana uchitsigira vanodeura ropa, Bible rinotaura kuti ukafamba nevakashata newe wakatoshata. So why mimi opposition? Why? Ngatibatanei nevanhu ava move tibvise munhu uyu. Ava vari kupromisa kuti kana papinda hurumende, no matter kuti ndeipi icharongwa, hurumende iri kunzi kana ikapinda ive inclusive. Nyangwe ikanzi iri inclusive, nyangwe ikasaisa president Chamisa, but iri inocreate tete way yekuti kuve nema free and fair voting.
ndo yatinoda iyo yokuti kana ikangozoti pevhera that way kana tovhotera tinovhotera munhu watinoda ende kusingachaurawi vanhu ende kusingachabhaniwi marallies ende kusingacharambidzwe whoever musingachasungwi ende musingachatyiswe nokuti iye zvinongotaura chinhu chidiki diki chete chekuti muzimbabwe hamusina shuga yezvino unotosungwa ukaenda kujere naizvozvo ende hausi kuenda kujere nemhaka yekuti watongwa kuzimbabwe kunoendeswa kujere vanhu vasina kutongwa imimi ndipo pamuri kungoramba muchingoma muchitaura chamisa. What did Chamisa do kuti vanhu vese vaende mumajere vachisungwa vasina kutongwa? Hana, because hana access, haasi kuonekwa semuzimbabwean, ari kutoonekwa semutengesi. And this is the time for us mafarmers kumusha mukasamira iye zvino. Ndakakuona kwedu kwairimwe cotton, kwairimwe chibage stereki, madhara ariko haacharimi chibage, haacharimi cotton. Anotaura kuti hawe aripo uyo haabatsirwe nguri takaisa zvinhu zvedu kuGMB nanhasi macheka haana kuuya nechinyi, saka havacharimi marimiro avaita. Saka kurwadziwa kweseko. This is the very moment yatiri kutaura kuti aiwa nemimbavha dzakawanda dzinoti hatidi kuonekwa chibudikirai panapa tibvisewo imbavha iyi ndo yakakura kudarika imimi nekuti pamwe imi munongoba zvenyu iyo inoti kuba yoba inouraya inorepa inodestroy every development yese. Saka let's come up timbotanga tarwisana neimbavha mhondi dusura iriribo nevana varo ende riri kuzvara kunge hove kunge maburuhuru. Vana vacho vakazara, munovaona kana ukaenda mumvura muya murwizi unoona maburuhuru akaita dutu achitenderera nemiswe yavo ipapo. Ndo zvakaita mhuri yaMunangagwa iyo, zara muhurumende vachitenderera vachimunya nokudya everything chinofanirwa kuenda kumazimbabwe chapedzwa naivavo. Ndipo patinoramba kuti aiwa chave chinhu chavo ichi tomirira chete kana tazodzwa naChamisa. Chamisa kana achitodzoka izvezvi constitution isina kugadziriswa anotozodzoka 2028 otaura kuti ndivhoterei, ndipo panodzoka. Saka isusu pese apa mune muchita se ende 2028 yachona constitution yachona inenge yatochinjwa nembwa idzi dziripo yatove towards 2030. Saka mozoita se ndinokukumbirisa nzwisisaivo panotaura vamwe vanhu ava vari kuda kustopa chinhu ichi che2030. ndo chatiri kuti munhu wese ngaaende. Let's go whether you like Chamisa, you don't like, you don't what, let's go and stop chinhu che2030 ichi. Zviri kudaidzirwa kana uri musi wa31, let's go musi wa31 and then go and stop chinhu ichochi. Ende ava vauya zvakanaka vakatotaura kuti hatichadi kuti atosvika 28 yacho, nokuti tikamutendera kusvika 28 anenge atodistorta this constitution yedu. So let's stop him. So ndinokukumbirisai this time ngatimbosiyana nemahate speech. Uri kubva kupi ngatimbozvisiya izvozvo timanyire kustopa this issue ya 2030 nokuti haina chairi kutibatsira. Nguri akapinda mukati mutarise kuti chaakaita chii chacho. Road yacho nayo muri kutaura yairivhairwa kunzi tiri kuvaka marodhi, tiri kudini marodhi tiri kuita. Road ipiko yekumunana maundi amudhenjete yakagadzirwa iyo Harare Bed Bridge haina kupera ende mukatotarisira kuti izvozvi yakutoda kutobvanganyanguka pamwe inoita fanga ina madhaka porridge inototamba iye zvino isina kana kuti 5 years. MaZimbabwe musandirwadzise mani. Sumukai chinji taremoni yezvino vageza pavakataura izvozvo. Mahovhesi ese ekuzipura mazhinji acho atotaura kuti we are behind Geza. Saka ufind kuti kana akangomira zviri serious vanhu vese vakave behind iyo, isuwo tikave behind iyo, that idea tese, we will bring this thing to kuvanhu ende nyika yedu ikanaka tikazogara zvakanaka. Let's try it.
munorwadziwa newo. Chamisa hatinamboti hatichamuda, hatinamboti akashata. Aiwa, ngatimbosiyana nenyaya yaChamisa apa, tibvise nyoka imbwa iyi, mhondi dushura iri ndo ratiri kuda kuti tibvise, riri kuba kwese kwese, rinoba nevana nevazukuru, ndo ratiri kuda kuti ribviswe. Tarimone vana vedu zvino yangove mitoriro yega yega, vana vamwe vanhu vakutoita mabhizinesi ekuba vana vachinotengesa nokuvurayawo, kuromba kwanyanyisa mukati menyika, nekuti hamuna bhizinesi, hamuna zvaunoita, hauna kana any form yokuti ungasumudzira mhuri yako sei, kunze kutoita iwo illegal activities ari kuitwa nevatungamiri vacho neva. Ine ndo vari kuita zvinhu izvo vachipfuma variwo. Saka momirira kusvika rini? Let's go. Musi wa20, musi wa31, let's go out and remove munhu uyu. Timbosiyana nezvaChamisa, timbosiyana nezveleadership. Let's forget about leadership. Let's go and remove this monster first. Leadership yozoitwa monster yabva. Munoda kutaura nezveleadership ichiripo, leadership aripo, munovaisa pai. The place is occupied. The position is occupied. Let's go and create a vacuum. And then after pale vacuum ya president, pale vacants, then we tozoona kuti who is suitable, who shall be leading IPAP. Kwete kuti iye zvino hapana kana position ya president, tinoda ndingapendi, maite, guys, ladies, gentlemen, my youth, kunyanya my youth, let's go and create a vacuum, a vacant for a better president. Tisati tasarudza president, let us create a vacuum. Let us go into empty the presidential office, even free first. Tozoona kuti who should occupy that office. Saka ndinokukumbirai maZimbabweans, ndokukumbirai timbosiyana kuti uri wani wakambotiitirei wakaita. Let's go and empty the presidential office first. Ndo zvandiri kutaura inini tsvine mheni, kuti kana muchindinzwawo, handisi kuti ndo zvandiri kuda chaizvo exactly zvandiri kuda kuti ndikuitirei, nekuti I'm not in leadership. And I'm not any organizer wevanhu vari kuenda ikoko, but I'm just encouraging. Ndiri kuencourage kuti it's a good idea, let's go. Pakati pevanoencourage, I'm one of those people who encourage. And I'm one of the people vari kudhinaunza nyaya yekuti toda kuisa nhengi, moda kumuisa papiko pasina creation, hapana position yacho iyo. Wamuroda kuisa ndiani pasina position? Ndiani? Uyu nyoka yemabhunu ari kutaura kuti toisa gudoguru rinotori neposition iripo, zvokutoti kana tikabvisa uyu munhu anotosara akatomira ipapo ndiro gudoguru iro rinosara rakatomira, nekuti rinotori neposition. Haiziyo position yatiri kuenda kuti toda kunocreata yagudoguru isusu, toda kunocreata position yekubvisa mbavha iyi. Tozoona kuti kana yabva, zviri pachena kuti gudoguru ndiye anosara ari in charge. Ndianosara ari in charge, but gudoguru manje anezengoudzwa neva varipo kuti aiwa chiita isa inclusive yekucreata a platform yokuti bazouya the government of the people. Imini baba munoramba muchiti Chamisa. Hamuoneri kuti zvinhu zvavari kutotaura izvozvizvi kana vari vachirevesa ikava inclusive, vanhu vanozonyatsosarudza president wavo vanoda macreatera position yaChamisa, utozowana position yake zvakanaka, zvisiri zvehondo, achisapotwa. So let's go guys, thank you very much.